Welcome to TFL's TV. Tadzoka nezungu na wadzirgu pisa dzirgu tendera pa social media. Senflo achinyomba waliteni achiti mujaya live show yake inenge inevano 50. Apa oba vamo rova. Argu farisa na uti mkazu waka aka graduate. Anzi aka wandira kumuromo kunge my mouth Tyson sifu vidi. I'm sure you have heard from the horse's mouth. Senflo arikupindura zvakataurwa naOliten. Oliten akati Senflo agoni chirungu arikunyorerwa naTina Shemtaris. Asi vazukuru vambuya naenda vazotaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Mumwe muna uyo akati iye asi zviri paground Oliten muhombe ndochokwadi chocho. Mumwe muna akati I love Senflo Shem, one talented munhu ane mbinga yake inomuda zvekudara. Mumwe muna akati as it stands, Senflo is bigger than only 10 pama numbers, especially life for women's show. Mujaya haasike kana pahafu attendance ya Tawanda. Mwomu nakati kusar wadziwa ni munu anonyora one line resong otoona kunge akapenga zvekudaro kusvika pakushaya respect nevanhu vakuru. Mumwe muna akati vigilance jazz igafa igafa. Mumwe muna akati response yacho yobva yanyatso prove kuti zveshuwa chirungu haasiri akanyora Senflo. Mumwe muna akati ndiye omoti akanyora chirungu iye uyu chaiye musadaroga. Mumwe muna akati ane dzungu ake Oliten asi ari kumberi kwa Senflo by fadzi kama musataure kwa musina kusikura. Thank you so much guys, don't forget to subscribe to our channel.